mufaro wedu kuva nemi naso uno pachirongwa My Story pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Tinoziva isu kuti mukurarama kwedu tine nyaya dzatinenge tararama madziri, nyaya dzatiri kurarama madziri. Iye totoziva kuti munhu achitofamba itori nyaya. Nasi uno muchirongwa My Story tine mukomana wechidiki anonzi Tinashe. Tinashe wakadini? Tiripo. Zvinova kuti mukomana wechidiki wanga watorarama upenyu hwototi vanhu vatoti honai mukomana uyu ane nyaya. Chii chakushitsa panapa Tinashe? Une makore mangani? Chaita kuti ndamboti ninika I want to go and share my story. All right. Ndine makore 23 ekuberekwa. Chaita ndisvike pano nhasi tsaona ndakasangana nayo mugore ra2023 musi wa15 April. Ndaishanda pakambani inogadzira mabhisiketsi. Ndaishanda ndiri operator, ndichishanda kumaintenance futi. Ndakaenda kubasa iri Saturday. Tiri pabasa around 1 masikati. Ndakaita tsaona kuti ndakatrepwa nemushini. Ndichida kugadzisa mushini wangu wastika wemabhisiketsi unonzi motor. Ndokukwara kwandakaita ruoko ndikapiswa right hand yangu. Ngatimbona Tinashe, wakakurira nekuzvarirwa kupi? Ini ndakazvarirwa kuMufakose. Ndikazoenda kumusha kwaRusape kwandakazochengetwa kumusha kwana mama kusvika grade 5. Ndazodzoka back kuHarare. Ndikatanga kugara kuHopley ndichidzidza kuMbare. Secondary yangu ndikazoitira paGleno raI1. Ndikazotanga kugara kuGleno 7 ndaform 3 third term kunova kumba kwababa vangu. Ndichizopedza chikoro ndiri ikoko ndichizotanga kuenda kubasa. Tirikuona wagara nzvimbo dzakawanda. Inye kuti vabereki vaitama here kana kuti waiti wakambogara namama, wambogara nagogo, wagara izvo zvaifamba sei kuti uzosvika panzvimbo dzawagara dzese idzodzidzi? Ini ndakakura ndichengetwa namama. Vabereki vangu vanombopira vagara vese. Okay. So ndakakura ndiri kusaidi kwamama. Ndiri kumusha ikoko kune vanga vakaroorwa ukoko vaibva kwaMurewa kuno kumusha kwangu. So vaizivana nababa vangu. Saka vaigara vachimuudza kuti baba vangu zvakati, baba vangu zvakati, baba vangu zvakati. So ndaingoti ndikaenda kuHarare chandinovatsvaga. Because nguva yana ndiri kumusha mama zvinhu zvanga zvakavatiomerei. Saka ndobva kwanditi chino nogara kumusha. Kwandaigara nasekuru nemasiblings amama vangu. So mama zvinhu pazvakazotambanukawo vatengawo kastendi kuHopley. Ndokwakati mwanangu chidzoka tichase tigare kunoko. Pandagara kuHopley kusvika form 3. Ndipo ndakazonotsvaga baba vangu form 3 third term. Pandazoenda kuGleno 7. Wakavatsvaga sei? Form 3 tikutaridza mwana we15 16 years. Wakangomuka ukati nhasi ndikunovatsvaga, zvakafamba sei? Wakavatsvaga sei baba? Chokwadi chaicho ndakamboda kuita zvemadrugs. Shooting time yangu yekuhigh school. Saka zvinhu zvekuti even namama takambotadza kuwirirana. Ndikatombotiza pamba, ndikatomboenda kumusha kwaRusape. Mama vakateera vakanditora. Saka panguva yacho ndaiona kuti ndiri kumbunyikidzwa. Ndikati ndakuenda kuna baba vangu. Ndokubva kwandakaita. Kana ndazoenda kuna baba vangu nekukurawo ndakazoona zvandakaita nazvo wrong. Ndikazodzokera kuna mama back ndikanokumbira regerero. But now izvezvi ana mama totowirirana. Saka baba wakasvikokutambira. Iri ndakuzoti wakavatsvaga sei? Wakanga watoudzwa here kunzi baba vako vanonzi ningi vanogara pakati. Takambonzwa umwe kuti wangoenda paredhiyo nhaiti utsvagawo baba vangu vanonzi ningi. Vamwe vanongoramba ngezvekuti pandaitiri kumusha ndainzwa kuti baba vako ndoi kwaMurewa nevanhu vaingotaura. Wakavatsvaga sei baba? Ndandine birth, ndakatoriswa birth. So birth rine zita ravo neaddress yepamba. Lucky enough imba yeku7 ndeyavo. Saka address yanga iripo ndiyoyo. So pana ndiri kuchikoro pana umwe maid vaindidzisa mates. Saka vaigara vachindibvunza kuti iwe Bindu pane papa pandopfuura napo ku7 pane chikwangwani chakanzi Bindu. Ihama dzako here? Ndaingoti handizivi. So munin'ina wamama akazotanga kugara kuGleno 7 kudhuze nekumba kwababa vangu. Ndiye akazonditi iwe pane address yandaona yakanzi Bindu. Weekend uye kunoko unotsvaga kuti ndipo. Ndokuenda kwandakaita. So hazvinombondinetsa because ndanditone vana vamainini vangu ivo ndovakatondiratidza kuti handiende apa. Patasvika patatowana varipo.
zvafamba sei vakatongosvika kuti makafanana baba here vakabva vakuziva here zvakafamba sei? Yeah, I think vakandiziva but vakamboita kunge vasiri kundiziva. Kunyapedzera usungai. Vakamboita confusion. kunge vasiri kundiziva vandamboenda vandazodzoka futi because pandakatoenda pekutanga ndikadzoka ndakatoenda ndichita vasiriwo but variwo. So pandakazodzokera kechi2 ndakazosvika pane imwe brother yangu yanga abva kuSouth. Ndio patakazondiwa introduction, ndio pandakatoshamisika kuona kuti handimo baba. Kwakubva machizotanga kugara nababa. Tanga kugara. Kusvika ndichipedza form 4 ndatanga kuita course yewelding. Ndichishanda kuGlenora B. Ndiri munhu wekuti ndagara ndaida welding kuchikoro. So pandakanzi uda kuita welding hazvina kundinetsa kujaira. I think in 2 weeks ndada kutogona kuita almost mabasa ese aitwa pacompany pangu. Ndazotsvaga basa kune imwe inonzi Atmos Engineering. Ndatanga kushanda ikoko. Ndazoenda kuNational Foods. Ndatanga kushanda ikoko ndazobva ndichizoenda kuJNB Biscuits yakunzi yo Cadence Investments kuno kwandakazopfarira. Ngatidzokei musi wawakuvara iwewe. Wakanga uri kugara nani wakabva kupi uchienda kubasa musi wakaenda kubasa izvi zvakaitika kumanguvai? Pandakakwara ndanda kugara kuPlainview 1. Ndaigara nebrother yangu but munhu wekuti iye aigara kuSouth aita zvemabhazi. So aiuya maybe 2 days per week. Saka ndiva ndaishare naye room kuPlainview 1. But madays acho ndainyanya kuwandirana. Musi wacho ndakatonorara kumba kuPlainview 7. Pandabva ndichienda kubasa. Ndakatoswera ndichishanda zvakanaka. Inga dzakuma 1:30 tauda kuenda kulunch. Ndo pandakaita tsaona. Zvichida ungatitsanangurira zvakanyatsofamba sei pamushini iwowo. Chii chakaitika kuti mushini nekuti kazhinji kacho chinhu chinokukuvadza chinhu chaunenge usingaoni. Nekuti ukatoyezva kuti mota iyo iri kuuya ichimhanya unokwanisa kutiza. Mushini uyu wanga uchitorana here ukadhonzerwa nemistake chii chakanyatsoitika? Mushini uyu waitorana. Because pabasa pandaishanda ndiri operator ndiri kumaintenance. Kusaidi wanyanya kushandira pamushini iwowo ndo pandaitonyanya kushandira everyday ndichisvika pabasa. Ndo panhu pandaitanga ndaenda. So mushini uyu wakaiswa flour kana yamixwa inenge yakunzi dough. Semafungiro angu dough iyi ndofunga kuti haina kunge yamixwa nemaingredients azvakanaka. So yaistika mushini uchinjema. So pakutry kuda kubvisa flour kuti ndione kuti chii chiri kuitika. Mushini wakabva wataka kurana. Ruoko rwangu ruri pakati pekubvisa flour. Ndo kutreka wandakaita. Ndo zvamaitofanira kutoita kuti ukaona mushini wadaro so unenge uchiuona. Ndo zvatengera tichitoita. Okay. Zvichireva kuti iwewe pakutogadzira kwamaita zvamagara muchiita havangati imhosva yako kuti wakanobatira pamushini ndo nzvimbo yako waitoshandira iyo. Yangu yandaitoshandira iyo. Kazhinji kacho munhu kakuwarira uri pabasa vanoona kuti vakurapisa dzimwe nguva voona kuti okay wakuvara zvakaita sei, dzimwe matsamba anobva kumadoctors voona kuti tingabatsirane sei muupenyu hwako. Kuri kuti une 23 years hausisina chanza chakabva uine 21 years. Ivo vari kuti kudii? Chii chavakakuitira mushure mekunge wakuvara? Chii chavari kuita? Mushure mekunge ndakwara chavakakwanisa kundiitira kuendesa kuchipatara. Muchipatara ndakagara 3 days. Ndabuda muchipatara ndakanoripota nyaya yangu kunasi. Musi wandakaripota nyaya yangu kunasi vakabva vamira kundipa any help. Asi bill rekutanga rekuchipatara vakabhadhara nemari dzacho. Randakazotanga kuita ndega rekuendesa because ndainodresswa almost every day. Ndichitenga mapills, ndichitenga mainjection, zvese izvozvo ndanda kuzviitira ndega. Ivo vakabva vamira even basa rakabva rapera, salary yakabva yangomira kuuya kusvika izvezvi. Vakati ndavayei nekuti wamhangarire kunasi? Nekuti ndamhangarira kunasi. Vakanga vati chii? Vane pawakambotaura newe here kuti tine zvatichakuitira usaende kunomhan'ara? Pane zvakanga vakuudza here? Vanga vasina. Pana chavanga vataura. Iyo itori protocol yekuti munhu akakuvarira pabasa unoenda kunotaura kunasi. So ivo pandakaripota ndopakavamira kundibatsira. Ko sei zvakavagumbura kuti waenda kunoripota? Mimi tinoziva kuti NASA inobatsira vashandi. Ipapa handizozivi, maybe handizozivi kuti sei vakadaro.
uchiri kurangarira here kuti wakabva sei pamushini papo pangu wakuvarira wakabva watoona here ruoko rusisipo kana kuti zvinhu zvekuti wakakuvara ukatobva richiripo rikazonobviswa kuhospital zvakafamba sei? Pandakakwara ndakascream. I think shift yedu tatine varume 4 nevasikana 14. Pandakascreama vanhu vese vakatiza. Kukasara mukomana wani wandaishanda naye kumushini wo vanonzikozwa. Ndiyo ndakati ndokumbira undidzimirawo mushini, but nekuscreama kwandakaita akapanika. Haana kukwanisa kudzima mushini ipapo. Paakazodzima mushini ndanga ndatorohwa ruoko kusvika pakati chipakata. Pandamuti chindibvisawo pamushini akatadza, ndakazvibvisa ndega pamushini. Ndakatomti ndipo masipana, handipa masipana kozi mushini wandaishanda nawo. Sandaiziva kuti ndikabata apa ndikasunungura apa pakaita lusi. Pandatosunungura mablades aya pandabvisa ruoko wega ndega. Asi ruoko harina kudimburwa ipapo, rakagaiwa rakasara rakangorembera ipapo riripo. Ndo pandatobvisa bhachi rangu rewekusutu pandatokumonera ruoko rwako pandatotanga kuchipatara. Nguva iyoyo ndinombonzwa kuti kana munhu wakuvara zvakaipisisa unotenga warohwa nechiveve, dzimwe nguva pain hausinzwa. Iwewe pese pawaikurungura mushini apa uchiedza kuzvibvisa pamushini, pain yakanga iri sei? Handina kuinzwa. I think ndonguva yanda ndakatorohwa nechiveve. Because even kuenda kuchipatara kwacho ndindaitova pamadirections. Kuti tena apa. Ndatosvika kuchipatara. Chipatara chipi chamakaenda ichi? Parktown Hospital, Waterfalls. Pandasvika ndakazopinda mutheatre I think 6. Ndo pandakazopinda mutheatre. So twazoita amputation yekubvisa ruoko rwacho. Pa21 years uchiona vabvisa ruoko chasara stamp yaiswa mabhandeji inoita kuti hapasina kana zvigumwe zviripo. Take me through my emotions that you went through. So ndapinda mutheatre ndakazomuka around 12 midnight. Ndakaona kuti ndiri mudifferent room. So ndakada kusimuka kuti ndiende kutoilet. Pandakadai so ndo pandakanzwa pain. Ndo pandakatanga kufila pain. Ndaisaziva kuti handisina ruoko. Because panga pakapanditswa. Ende by that time ranga rakabhanjwa rakavhuta zvekuti ndaitoti pamwe ruoko rwangu rurimo mukati. Ndatongorara. Pandakazomuka mangwana ndakudreswa ndo pandakaona ndisina ruoko. Zvinazvo zvakandirwadza singaite kuti ndakatanga kufunga basa rangu nekushanda kwandakaita nemadiro andoita basa rangu saka pastorina kuti ndichashanda sei. Zvinhu zvakandirwadza singaite. Mama ndisiri ndakavaudza. Ndaitotya kuvaudza panguva yacho because zvakandiremera kuti ndivaudze. Vakatozoudzwa nevanhu vandakafonera vakaraundi. Saka pawakafonerani? Munhu ndakataka kufonera ndipastor wangu. Ndakakwara. Ndakati pastor ndabva ruoko. Akanditwa ruoko ndikati wanditi enda kuchipatara ndisuri kupinda weko. Vandazofonera vanhu vekumba mudhara wangu. Nemasisters angu vauya kuchipatara. Mama wangu anonzi akazosvika muchipatara ndatopinda mutheatre. Handina kutovaonawo. Asi vantonzi vakandimirira through process yese yemutheatre. Ndokusodzoka kumba. Ndakazoona mangwana acho. Sati. Ndakapinda mutheatre na6 manheru kuSaturday. KuSunday ndo pandakazovaona but ndaingochema. Ndaingochema. Kazhinji kacho tichikura tine tsumo dzataingonzwa kuchikoro uchinzwa kuti zvinonzi sekaurema kana kuti nonga kuri mwana mudiki utodzwa uchinzi uyu akaremara titotamba naye. Kana kuti iwe tsumo iyoyo iri kurevei kwauri iye zvinezvi nekuti pa21 years watomujaya vamwe vanenge vatoana saimba. Asi iye zvinezvi wakutoti handisisina umwe mutezo asi ndakaberekwa ndiinawo. Tsumo iyoyo ndingati chiko. Kukura kwandakaita ndakakura ndiri munhu kuti pana ndiri kumusha ndagara nasekuru tiritu. Sekuru aisandibvumidza kuenda kunotamba kumaraini. Saka ndaisanyanya kutamba nevanhu vakawanda zvekuti nditi ndaiseka vanhu kana kuti ndaita sei. Zvazisiri mandiri. Handina kuti wakaseka vanhu nekuti vamwe vanozofunga kuti zvaitika kwandiri nekuti ndakadai. Asi tinoti
patinoudzwa tsumo iyoyo dzimwe nguva tichifunga kuti pamwe ndikunzi zvinonziseka urema wafa zvikuratidza kuti upenyu hunokwanisa kuchinja chero nguva. Hazvingorete zvinongoitika pamuviri wako chete. Unokwanisa kutoti wakakura uri mumari asi wozoona kuti aiwa ndisisiri mumari neamwe. Saka kureva kuti masituations atinoita go through handiwa anozongoramba ari ipapo. Iwewe iye zvinezvi uchinzwa tsumo iyoyo inokubata sei? Ndinonyatsoona kuti inoshanda zvechokwadi. Because zvinhu zvinongomuka zvakachinja. Ndiyasati munhu zvichaitika. Because mushina ndaishanda nawo every day. Within 5 minutes ndazistorina. Saka tsumo iyo inoshanda zvechokwadi. Upenyu wakangochinja manetsi maniki. Zvinhu zvese zvanga zvatochinja. Even maplans, even zvandaironga kuti ndichazodai ndichidai zvakabva zvatongoperera ipapo. Ndakanga ndakutanga kuti one kurarama new life. Pa21 years tatu wangu wanenge atowana saimba. Iwewe pamwe wakanga utori nemusikana wako. Wakanga uri musikana ere nguva iyoyo? Yeah, ndandinaye. Achiuya Tinashe aive nemaoko ake achizvishandira achizviwachira achizvibikira achiita zvese. Iye zvinezvi ruoko rumwe harisisina minwe. Akazvigamuchira sei? Akangozvigamuchira sezvazvo because akaramba aripo even kusvika izvezvi angori. She's still there. Yeah. Saka munhu kuti akangozvigamuchira kuti ndozvinoitika mulife. Since takakudaro kwese kuti tiri kumashure nawo waita tsaona haana kundisiya nekuti handisina ruoko. Munhu akangoramba aripo. Upenyu hwako hwachinja sei Tinashe? Nekuti tikaona zvinezvi ruoko rusisipo kwati chanza chisisipo right hand. Yeah. Wakagara uri right handed. Now chifunga kuti pakuva right handed ndo runonyora, ndo runodya, even tikada kuwacha ndo ratinoshandisa, pazvese. Upenyu hwako hwakachinja sei? Yeah, hwakachinja sei because ndakatotanga kuti 1 dzidza kutanga kuita zvinhu. Because ndandiri right hand ndakatanga kuti 1 kudzidza kuita zvinhu, kusuka, kuhacha, kutsvairamba, kubika, everything, even kusvika kuda kunyora chaiko. Handisi kubuda because kutonyora zvakabva zvatoramba. Neleft hand zvakabva zvaramba. Asi zvimwe zvindongoita ndichibiridzira. Pane nguva yandambokona uchinwa mvura. Ngatiti wapiwa kana chinhu choda kuvhura, unovhura sei? Kana chiri chigubhu ndoita zvekuruma nemazembe. Zvimwe ndovhura, even kudhiraivha ndokwanisa kutodhiraivha. Wakwanisa kudhiraivha even nerwoko 1? Ndakangokwanisa kuadjustawo because ndisina kuti ndingade kurelaya kuti ndimire ndingachazoita zvakati. So ndakatoadjusta kuti ndikwanise kuita zvinoita kuti ndikwanise kurarama. Ndezvipi zvauri kukwanisa kuita zvinezvi zviri kupararama? Nekuti pa23 years upenyu hwako huchiriko kumberi uku, uchiri kuda kushanda, uri kuzvifambisa sei? Uchiri kuita basa rewelding here? Uri kuitei? Rewelding handikwanisi kuita because mamachines ekuwelding akawanda acho anotoda kubatwa nemaoko 2. Saka handichakwanisi kuti ndibate grinder. Welding machine ndaishandisa right. Kuti nditange kudzidzisa left kuti gani robatwa so unowelda wakadai zviri kurema. Saka izvezvi ndakuita zveindrive. Okay. Ndaita zveindrive. Ndinoshandirawo umwe munhu wakandipawo mota yake kuti ndishande ndichimubhadhara mari yake pawiki. Ndozvikuita kuti ndikwanise kurarama wezvozvo. Vanhu vazhinji vekuti unonzwa kuti aita tsaona kubasa atoshayika. Upenyu hausoripo. Iwewe waita tsaona yawakaita yekuti unotoona ndakapona nepabvute petsono. Chii chaunoda kutamba? Nekuti nhasi unoti ndine rimwe basa randakutoita nekuti ndakutokwanisa kuziva kuti ndinokwanisa kutenga lofu rechingwa. Ndakangotenda Mwari. Because ndine vanhu ndotoziva kuti unotonzoti kwakati munhu angodhonzwa nemushini vazongoona ropa rakubuda. Kana kuti kwakati munhu arwa nemushini abviswa makumbo ese. But ndongotenda Mwari kuti ndakasara ndichiri kukwanisa kuti ndikwanise kushandawo.
even though ndisakwanisa kuita mabasa ndaikwanisa kuita panguva iyoyo, asi izvezvi ndokwanisa kuita basa rekuti ndokwanisa kuwana chekuti ndiraramewo, ndokwanisa wanawo mari kuti ndibhadhare rent. Saka ndongotenda Mwari izvozvo kuti ndakakwanisa kusara ndiri mupenyu patsaona iyo. Wati vanhu vekubasa pavakangoona kuti wanga waenda kunasa vakabva kuti achakubatsira, iyo nasa yacho iri kubatsira here kuti ukwanise kubatsirwa nevanhu vekubasa zvichida kukuripa? Tinoziva kuti ruoko haruchadzoka, hapana kana mari yakawanda sei ichadzora ruoko rwako, asi pane pamwe pekuti unoti hede kuti handisisina ruoko, asi zvandinenge ndapiwezvo zvichandibatsirawo mukurarama kwangu, sezvo raramo yangu ndaishandisa maoko angu. Nasa iri kubatsira here? Vakambotibatsirei kumashure uko, but izvezvi ndikwanise kuti havasi kubatsira kana kuti vari kubatsira, but handisi kuona kubatsira kwavo because hapana chiri kuchinja. Ndakatoenda kunasa ndikaita everything, maforms, ndikatovhuriswa even mabank detail, mabank account, ndichinzi mari yakutanga kupinda. I think that was last year muna February. Ndakatodza hakupera mwedzi mari yakupinda, but kusvika izvezvi hakuna chiriko. Ndakaenda kunasa before Easter, vakati tinodzoka after Easter. Ndikadzokera after Easter vakatracer mapapers angu, vakanzi ari kuna Wilovheyo kunasa, vakatonzwa atora angu asara nenguva yakareba sei kuti zviite. Vakapindura vakati tinganyepe because hatina anything chakati taita. Hanzi ndava iye vasina chavaita makore 2 ese. Ipapo handizozivi zvangu kuti chii chingava chichikonzeresa kuti zvidaro. Pakushanda kwawaiita tinoziva kuti vamwe vanonyoresa macontracts kuti une 3 months contract, saka pay yako inenge ingori 3 months. Iwe pawaishanda kubasa kumenge makasaina na contract here? Contract ndasaina because yange itori first month yangu ndiri pabasa ipapo. Saka tasati asainira na macontract, asi tatori muprocess yekuti tisainisane macontract. Ikoko kwacho nasa iri kushandako, ko ikoko wakazombodzokerawo here kubasa kuti uti honai handina kana chekudya, ndoda kubhadhara rent, ndoda kukwanisa kurarama? Ndakadzokera. I still remember vanhu vachiri kuna Wilovheyo. Ndakadzokera ndichida mari yekuti ndinodreswa kuchipatara. Vakanditi hatina mari, asi zvatokwanisa kuita kuti uende nemota kuenda kudhirivhari. Kana apedza kutengesa kudhirivhara mabhisikitsi, ozokupa mari yekuti uende kuchipatara. Ndakaswera ndichitenderera nemota yedhirivhari. Ndikazotozodreswa I think around 8 manheru. Ndanga nendeko kuna 10 mukuseka. Ndikazoenda futi I think last year vachinja vakushandira kuna second road ndichida mapay slip. First day vakandivhurira gate, vanga vasina kuziva kuti ndini. Bva vanditi ndodzoka mangwana. Second day pandakaenda munhu aitouya pagate otodongorera, akaona ndiri aivadzokera mukati. Ndakamira almost 30 minutes handina gate randakavhurira, but vanhu vaitouya vachidongorera asi havana kundivhurira gate. Waifanira kunge uri kutaura nani? Ndiani wavakakupa kuti kana uchicommunicate na uyu wakamboedza pafoni here kana kuti zvekuti unomuona munhu iyeye? Iyo kambani haina, asi ndina bvuru wangu aishandira mukambani imomo ndiyaitondiudza kuti izvezvi zvakadai kambani yamuvha yakwakati, varungu vari kuti zvakati. Ndiyaikwanisa kutondipawo information, even zvimwe zvinhu zvandaida ikoko ndiyaikwanisa kutondiudza kuti ita so, but ivo havana munhu wanga wakandipa kuti nditaure naye. Makambani ane vanhu vakawanda. Ini ndokwanisa kutanga kambani yangu, vamwewo vanhu vekunzi vanotanga makambani avo munomu. Kambani iyi ungazive kuti ndeyani here? Ikambani inotozivikanwa yakarejiswa zviri pamutemo here? Muridzi wayo ndiani? Muridzi wekambani anga ari pamapapers anonzi Deborah Womutono. Ndovimba kuti ndiye mukadzi wemurume watu, because aishanda as a family, anga ari murume nemukadzi nevana vake 2. Aishanda nawo, but zita rariripo even pama-emails ake ndire mukadzi rekuti Deborah Womutono, ndoriripo ipapo. Hakuzi kuti toda kuziva kuti rudzi rwake rwakaita sei, asi tinoziva tinoshandira vanhu vakawanda. Kune varungu, kune vanhu vatema, kune vanhu kune maChina, kune makaradhi, kune varidzi vekambani ndiani, nekuti zita rauri kutaura harina kunge riri reZimbabwe. Varidzi vanobva kuMalawi. Ndokusha kwavo. Saka iye zvino izvi havasi kana kumbokomunicata newe? Havasi. Kana kuti vazive kuti iwe uri sei, uri kuzvifambisa sei, havanei nazvo? Havasi. Even ndikasenda message paWhatsApp havapinduri.
even kufona last time pandakaenda kunasa ndakatotsvaka kuvafonera avaisapika makosi avo. Ko ivo vekunasa vakambofonawo here uripo kuti vanzwe kuti zviri kufamba sei? Havana, vaingoti tiri kutifambira nyaya dzacho. Chii chaukufunga iwewe kuti chingakubatsire? Nekuti kazhinji kacho kana munhu wakuvarira pabasa unenge uchitarisira kuti uchawana rubatsiro nekuti wakakuvara uchishanda. Asi izvezvi zvinoita kunge rubatsiro rwacho rusiri kuuya. Iwewe zvekuti kana wakagara uri kufunga kuti wodii, chii chingaite kuti ukwanise kubatsirika? Nhasi ndikakwanisa kuwana vanokwanisa kundibatsirawo vemutemo kuti ndikwanise kuwanawo pashoma pandokwanisa kuwanawo kubva kukambani, so that kana ndichitanga ringava bhizinesi rangu kana ndichitangawo zvandotanga kuita, because zvafana izvezvi kuti ndinotsvaga basa pakambani zvinotorera kunetsa kuti ndiwane basa iroro. Saka naichiti ndikakwanisa kuwana rubatsiro, ndikakwanisa kuwana zvandowana kubva kukambani, ndokwanisa kutangawo zvangu ndega ndozvishandirawo ndakazvimirira ndega. Ndo rubatsiro rwandiri kuda izvezvi. Taona wangu watu wakaenda kunasa uri kutsvaga vemutemo, ko vamwe vangakwanisa kubatsira vemutemo? Tuchazo mapurisa here? Tiri kutarisa vapi? Malawyers, because ini ndakambotsvaga kuda kutsvaga malawyer but vaiti vari kuda mari. Inini ndakwanisa kuwana mari, saka ndaiti ndikakwanisa kuwana malawyer ekuti totaurirana kuti kana kesi yako yaita unozondipawo pesendi yakadai. Ndozvandiri kutarisirawo kuwana, because vekunasa ndakamirira kubva 2023 kusvika izvezvi hakuna chati chachinja. Ivo vekunasa vaitaura nyaya yekuti ukwana compensation here kuti waida kuti upiwe pay dzako, vari kuti kudii unopiwa pay yako yese mazuva wangogara kumbosashanda here, vari kuti kudii vekunasa? Ivo pawanenge wachanda nemapepasi vari kuti uwane chii? Vakanditi ndinovhura mabank accounts, vakanditi uchaisirwa mari yako yepay kubva musi wakwara kusvika izvezvi, then wozotanga kupiwa pension vachigadzirisa nyaya yecompensation. Ndo matsananguriro avanga vakandiita inini. Asi kusvika izvezvi handina chandati ndawana. Kazhinji panochinja upenyu tine vazhinji vanotibatsira, dzimwe nguva toadjust. Pane pamwe pekuti kana zvinhu zvaitika haukwanisi kuzvigamuchira. Iwewe wakaona vakataura newe here zvichida counseling kana kuhospital kuti ukwanise kugamuchira kuti chokwadi handisisina ruoko? Handina kukwanisa kuwana. Wataura nyaya yapasa wako wakafonera pekutangisisa, vakambogara newe here pasi vachikurukura newe? Ivavo ndo vanhu vakakwanisa kugara neni pasi, vanhu vekuchechi ndo vanhu vaingondisimbisa kuti wasara uri mupenyu, ndo chakakosha kuti neupenyu hwako uri kufamba ukwanisa kutsvaga zvimwe zvekuti zviite. But zvekuwana vanhu like maprofessional yokuti vanonditaura kugara neni pasi for counseling handina kukwanisa kuwana. Unokwanisa kuwana professional help. Upenyu hwakanaka husina tine vanhu vazhinji vekuti unotaura kuti inini ava zvavakaita zvakandibatsira panguva yandakanga ndichida help. Ndevapi vanhu vaunoda kutenda vakubatsira kuti uzoti uchibuda muchipatara uri kubuda uine bandage zvikunzi ngarisatoti ngarisadai. So vazhinji vakabata zvavakabata paupenyu hwako panguva iyoyo vaungade kutenda. Vekuchechi kunyanya nevekunharaunda yandaigara kulevel 7 vakamira neni panguva iyoyo, because yakasvika nguva yekuti ndasakwanise kuwana mari kuenda kuchipatara. Ndaitoenda kuchechi unopiwa mari maningi, manharaunda vanhu vaitouya unodhireswa nhasi imari nhasi, noti nhasi $10 unozwa $10 chenda unodhireswa. Saka vanhu vemunharaunda mandaigara nevanhu vekuchechi vakamira neni panguva. Even musikana wangu akamira. Ndafunga kuti uda kumusiya. Akamira neni panguva iyo singaiti, because akaramba aripo ndi aindicomforta kuti zvinowanika. Chatongode izvi kungoti namati tikwanise kubuda situation iyo tione zviri kumberi kuti kune. Aiwa, tinoda kutenda tinashe kutora mukana iwowo kuuya kuzoshare nesu story youpenyu hwako. Ndaso no mustudio tinashe uyo ati kubva zvaakuvara nepay yaifanira kunge yakauya haina kutouya, hana chimwe chaakazombowana
kubva kukambani yaaishandira. Chishuwo chake ndechekuti kana pane vanokwanisa kubatsira kunyange magweta, kunyange vanokwanisa kubatsira nemasani, tibatei panhamba dziri kubuda dzeDestiny TV, uyewo iye Tinashe achasiya nhamba dzake kune vanokwanisa kumubatsira. Kune vari kuda kukubata Tinashe vanokubata panhamba dzipi? Vanotibata panhamba dzinoti 071 5659 704. Dzichiburisa kuti Tinashe Bindu. Dzinoburisa kuti Tinashe Bindu. Toda kukutendai mose kuwana mukana uno kuva nesu pano paDestiny TV paiyo program yatinoti My Story, iyo yatinomba tichikoka kunyange imimi tinoziva kuti umwe neumwe achirarama itori nyaya inenge ichirarama ipapo. Uyai kuno tizokurukura, tisangane zvakare muzvirongwa zvakasiyana siyana zvatinokunzirai pano paDestiny TV, uye kutora mukana uno kukutendai nekuti rutsigiro rwenyu rwakatikoshera. Tinoramba tichingokutendai kunyange nemakoments amunoisa patinenge takuunzirai nyaya dzatinenge takuunzirai. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Musakanganwe kuita subscribe.